Tinokuchingamidzai muchirongwa Dark Secrets and Confessions. Ndodawo kukuudzai zvakandiwira madzimai. Ndakadanana nemumwe mukomana aiita zvekutengesa mabhanana kuno kwaMutare. Iye aibva kuMozambique, but maMutare makaroorwa sisi vake. Ini kwangu chaiko kuChipinge, asi kuti maMutare ndaisevenza pane imwe imba. Ndakadanana naRoberto wangu, aitaura Chishona iri broken. Kubva andimitisa ndopakati ndimbonogara nasisi vake, iye ainge ofunga kuzotsvaka basa kuJoni. Ndakasara zvakanaka, akaenda kuJoni akandosevenza. Kwakuzouya after 9 months akawana ndatova nebaby boy ine 4 months. Aiwa akauya ine mari kwete zvekutamba. Ndopandakazonodeedzerwa kumba kwedu, akaroora mwanakomana. Iye akazopfurira kuenda kuMoza ari ega, ndikasara hangu maMutare nasisi wake. Akaita 1 week ndokubva adzoka, ndopatakazoenda tese kuJoni. Tichisvika kuya kwakuwana kuti murume aita zvekubika matips achitengesa muhoki stroke musheki yainge yavaka. Ini ainge asina kundiudza kuti ndozvaange akuita, akangoti uchandiona zvandinoita. Ndikati pakanaka. Ndakasvika kugara murume achiita business rake, pamwe ndaibatsira nekupila mapotatoes, aizoita zvekuacheka nekameshini. Business raAbhi raifamba noti zvekutamba. Pasina kana gore akatenga zimota rake Isuzu twin cab nyowani. Ndikati Mwari vatenzwa. Asi chaindinetsa vasikana, mukagaba kaive pasi pebhedhi kaive ne5 rand yakatsva. Ndingati pane zvinhu zvaipisira pamari iyoyo, cause pane time yaiti akapinda mubath ndonzwa kunwa senge kune zvinotsva. Iye akangoti kagaba aka nemari irimo zvirege zvakadaro, haana kumbondiudza kuti zvinoshandei. Handina kuda kubvunza zvakawanda. Takazowedzera nekubika fish. Akanga ava nevashandi 5 paspaza yake. Akazowedzera pekutengesera ndokubva pakura. Takazanga taane maID. Mwanakomana wangu aikura zvakanaka ndichichengetwa. Akazodzokera kumba kwedu kunopedza kuroora. Ipapo akabvisa mari yokuti vakasara vachitaura kumusha. Kana muchayekwa nguva yaitambira maticha mari yainge yakanzara ne10 rand iya, akauya ne15,000 rand cash achiroora. Kondaigozivei wangu. Nguva yese iyi aenda kuMozambique ega aindovaka, ndakange ndisati ndasvikako. Akazoti apedza kuvaka ndopatakazoenda tese kuwana chokwadi pavakwa zimba rakakurisa. Vavakidzani vedu vainge vari vechidiki vavakawo dzimba dzakakura. Pakazoita misha 2 yemadzikoma yake yainge yakakura kudarika yedu, but paive padongo. Ndakati kosei pasina vanhu zvikanzi vakafa vose, baba namai nevana, so painge pamera mazosa akakura risingaiti. Mumba mainge mune zvese, taisabika nehuni. Mazisola ainge aripo aisumudza zvese. Hapana chandaishaya hangu. So rimwe zuva ndakati regai ndimbonoona padzimba dzakasara idzi. Timbonyatsoongorora vedu vevanhu, kufa kusiya misha yakanaka kudai. Yainge iri padhuze napadhuze misha yese iyoyo. Vamwe bwankuru vainzi vakaita accident vachienda kuJoni, kwakufa muri yese, mukadzi nevana 3 nemurume wacho. Pamwe vainge vachangoroorana, zvinonzi mukadzi akafa achizvara, murume kwakuzorwarawo. Ndakati ari masikati, regai ndimbonyatsosvika pedyo. Ndakatanga kwabamukuru vadiki. Mwana wangu ange atokura kuma 5 years, so ndakatoenda naye. Uku kumba murume ainge abuda hake, so munhu aive nemotikari yake. Ndakasvika pamba paya ndikaedza kuvhura door rainge rakakiyiwa, harina kuvhurika. So ndainge ndakutenderera nemba ndichiti kufa kwakaipa shuwa, vanhu kusiya zimba rese iri shuwa here. Pandaipota neimba kwakuona zilizard rino zombe iro kana kutiza riri pamadziro zvaro. Ndopandakati regai ndiriteme. Kutopotsera nematombo richinzvengesa musoro, kana ndikapotsera kumwise ronzvengesa muswe. Ndakapedzera ndaseka kwakurisiyawo ndokupfuurira kwabamukuru vahombe. Uko ndakaedza kuvhura door kwakuvhurika, ndikatopinda mumba muya. I said to myself, ndichati roboti atsvake munhu anogara pano, hazvidi kudai chero vanhu vakafa shuwa. Ndokubva ndazoenda mukitchen yaivepo yainge yakanaka iri yamarata, kunobeura kudai door wanike inga mumba mune guva. Ndakavhunduka ndichidududza nekuti hapana ainge andiudza kuti mumba mukitchen mune guva. Ndopandati ndakumba kubvunza Robi, hanzi Gulezi is from imwewo tribe.
kana mukadzi wepamusha akafa anoigwa mukicheni yake. Zvadaro zvakapfuura hazvo. Sezvo mwana ainge ane 5, ndakati kumurume ko ngatiite umwe mwana cause ndaidawo kasikana. Iye aingonditi hakusisina umwe achauya wana atokwana. Ndaitofunga kuti kutamba. Ndopa ndakati nhumbu murume haana kufara nazvo. Zvadaro pandakabata nhumbu takange tadzokera kuSouth. So mazuva ekutanga akanditi enda unobvisa cause I'm not ready kuita mwana wechitu. Ndikati ko inga tine mari 1. Ndikakuudza madzimai kuti nguva yacho business redu raifamba zvekuti paita CQ kana magetsi akadzima muarea yacho, so munhu wese aiuya ipapo. Zvaita senge tisu tega tinotengesa fish and chips cause mazarura paita zvainge zvakanyanya. Robi akada kutonditengera mota kundinyengerera kuti ndibvise pamuviri. Ndikati aiwa azviiti. Kuzoti mwedzi wandaifanira kubatsirwa nawo, Robi akati hausi kuzozvarira muno mujoni, tiri kuenda kumusha. Ndakati sei? Ko inga hauna kumbotaura 1 pesa apa? Zvikanzi ndatokuudza. Mwana wangu wokutanga akazvarirwa kuZimu kumusha kwako. This time ndodawo tiende kwangu tozodzoka kubatsirwa. Saka ndokudaro semunhu aive nemari dzake handina kumboramba. Cause ndaiziva kuti kana pakawana chinoitika ndinoendeswa kuchipatara. Takagadzirira zvese kwakupinda munzira takananga Moza. Ndakangoti ndichisvika kumusha nhumbu ichitanga kurwadza. Ndikati Robi hande kuhospital. Zvikanzi uri kuzvarira pamba, ndini ndichakubatsirisa. Ndakafunga kuti kutamba. Akaona ndorwadziwa achandiperekedza. Ndakati zvave serious. Ndikaona atora mablankets awaridza pafloor. Hanzi uya urare apa. Ndakatoona kuti saka zvotoda nditsunge nekuti murume atotsunga apa. Ndopa ndakarara zvino negotsi. Ndakumuti uya unditarise. Ndakapusha mwana kutosunda mwana angauya. Ndopa akatrega nditsvake mumishonga inobatsira. Kwakubuda achindisiya. Ndofunga akaita 30 minutes asati adzoka. Kwakuzouya ndokundimwisa. Ndopa ndakazogomera zvichibva ndazvara. Madzimai kuchema kwemwana handina kumbokunzwa. Robi akangoti hasi mwana uyu hana kumbondiratidza cause nguva yacho ndaita sindapera simba asi ndisina kufenda. Ndakangorara negotsi kudaro kubva murume aita busy kundigadzira. Uku ndakangorara ndakatarisa mudenga. Robi akangoputiridza kuti ndichi mwana here ochi handizivi. Kwakubuda ndokuenda 30 minutes. Ndopa akazodzoka achindisumudza. Kwakuti unoda kugeza here? Ndikati aiwa. Ndakandoraswa pabed ini pfungwa dzangu ndaiti baby arimo mumba ndichaona murume uzondipa. Ndakagara inenge awa kwakumuti hunza mwana wacho. Ndopa akati inga ndakuudza kuti hapana mwana. Ndikati ndiratidze chacho chandazvara. Akati hazviiti zvinotyisa. Kana kuchema ndakatadza cause ndaifunga kuti naimi ndochema ndichiti mwana wandisina kuona. Apa ropa randakabuda ndere black, madzimai not red. Akanditi ndiri kubva kundorasha panga pasina mwana apa. Ndakapererwa hangu. Ndakazosimuka ndakunogeza pava paya. Vavakidzani hapana akazviona oziva kuti pane chaitika nokuti ndaisava neushamwari nemamai akapoteredza. Zvapera hazvo kudaro ndakangosara ndine mubvunzo mumusoro kuti zvinorevei kudai. Kumusha ndakangofonewa ndichiti ndafirwa nemwana. Wedway chitaurirwa hunyima sembaredzi kumusana. Kufa kwakaita mwana takadzoka asi chakandishamisa hangu hapana kumboitwa rufu. Kana kuzvitaura kumusha kwemurume nanhasi handifungi kuti vanoziva kuti chii chakaitika cause nhumbu yangu kana usingandizivi haungazvione kuti ndakazvitakura sezvo ndiri munhu mukobvu. So kusvika kwatakaita kumusha ndichindobatsira handina kuziva kuti pane akaona zvedumbu nokuti ndaidai ndakazobvunzwa kuti ko mwana aripi. So kunyarara kwakaita vanhu zvoratidza kuti zvese zvokuzvara kwangu hapana akamboziva. Dei kwaive kufa zvaingopera zvakadaro. Pamwe ndopavaizoziva. Takadzoka mujoni murume akatanga kuita mari achibhururuka nemazimotikari. Indi aiswera pamba nekuti tange togara kunzvimbo dzakanaka. But business redu raive riri mulocation yevatema nekuti ndokwaitengwa. Aisada kuti ndisevenze. Mwana wedu akange akudzidza so ndaimuendesa kuchikoro ndonomutora hangu sezvo ndakanga ndatengerwa motikari. Ndakazoda kumbotaura nemurume nyaya yekuti tite mwana akati kwete aitoda kuti ndisungwe chibereko nokuti aisada kuti ndizvare. Ndaiti ndikati daddy ndoda mwana ainditi iwe wakambozvara chinhu paya hazviiti. So ange otaura zvekusungwa machops angu every time. Saka ndakaona kuti inofa kwangu apa kubva ndaregera mapirizi kwakubata mimba kana kumbotaura. Takagara dzinenge 5 months dumbu kana kuonekwa achingoti ende wasimba. But ndofunga anga akunyumwawo. Ndopa akada
kundibvisa. Amino zvaakandisira mutii umwe musi ndichipedza kunwa, mudumbu zvamakatanga kuita so, ndoona ndakubleed. Ndopandakamhanya kuhospital kusvika paya zvikanzi nhumbu inoda kupa. Akavhunduka kuti ndakazvitakura, but ndainge ndatofungira kuti ada kubvisa chinyararira. Hapano pakudzokera kumba, ndakaitwe zvikanzi une nharo, kuda kuzvara senge vana vacho unoisa mudura. Unofanira kuona plan. Ndakakuti murombe handiikwanisi. Akapenga mwanakomana wemunhu mufonge. Kuzoti nhumbu yakura zvokuda kuzvarwa, zvikanzi uri kundozvarira kuMoza noti kuno. Ndifunge kuti paya ndakada kufira mumba apa mwana kana kumuona. Ndopa ndakafonera mai vangu ndikati mama ndokumbura mutaure nemukwasha kuti mwana wedu ngambouya kumba timuone. Robe akazviramba akati azviite. Ndopa ndakaona kuti ndikasangwara zvegore riya zvinodzokorodzeka. Ndopa ndakati aiwa tinoenda zvedu, but ndoda kumbobva ndatenga zvinhu zvangu kuno, so just give me 3 days ndigadzirire. Ndopa ndakatora mari 7,000 kwakutiza kuenda kwasisi vangu vaive kuRustenburg. Ndobva ndamufonera kuti ndaenda kuZim, ndashuwa mama ndodzoka ndazvara. Chakaita chibatai akabva atevera Zim koko, achisvika zvikanzi hana kumbouya kuno. Kutopopotedza mahama ukufoni ndakadzima. Ndaingovhura nguva diki kuona mameseji. Ndopakapinda meseji yaiti waita nharo watiza ako, but hausi kuzozvara mwana anorarama nokuti ndakaita mhiko nevadzimu vangu. Ndakadedera madzimai. Chandakangogona kuita kutambidza sisi vangu foni vakaverenga meseji. Ndopa ndakatanga kunzwa marwadzo emimba. Ipapo kuti nditi kuvhunduka here handizivi. Ndichibva ndaenda kuhospital. Ndakasvika kutorwadziwa kudii kana kuzvara. Ndopa vakazoti operation ndaita 2 days ndichigwadziwa. Ndakazoona dhokota vouya pandiri vachiti tine urombo mwana wako ane problem yebhonzo inonzi spinal bifida. Kureva kuti ndainge ndazvara chirema kaapa. Ndakadzokera kumurume uya akanditi iwe wakaita nharo ndichikuudza kuti zvevana kwete. Ndopa akazodudza kuti paya kuMoza wakazvara futi mwana aisatarisika. Ini ndaizviziva kuti hauite mwana ane utano. Takatoita ndiye. Saka ndakandomucherera pasi nanoza. Ndopa ndakamubvunza kuti saka mwana wakaisepi? Sei wakada kumuviga wega? Akanditi culture dzedu dzakasiyana. Ndakaita zvinoitwa kurudzi rwangu kana mwana ashaya. Anganditi mwana aive mukomana naizvozvo akasvikoviga paguva rababa vake. Ndakapererwa. Madzimai, kana murume abata mushonga abata, haumbozvizivi ndikuudzei mufunge. That corn raigara pasi pebed akazonditi mushonga yelaki anenge achiipisa ende akapiwa nasekuru vake kudhara. Ndoya aisevenza paigara kwaMutare achiita zvemabanana. Takangogara dzinenge 3 months mwana kwakufa. Hapana nokuti avigwe mujoni, murume akarambe zanza anoenda kuMoza. Hapana hama yake kana 1 yakaudza zvekufa kwemwana. Opa ndakazvara hapana akaudza kusaidhiri kwake. Ini ndini ndakaudza vabereki vangu nehama dzepedyo nasisi vekuRustenburg. Amai vakange vachida kuuya kuti tiende tose kuMoza nemurume. Murume akaramba akati vachazoya tadzokako. Takaenda kuMoza chitunwa chakaiswa mutrailer. Takangosumuka tiri 3, ini nemurume nemwana wangu. Takapinda Moza ari makusendi. Zvikanzi nemurume ngatimbodhilai tigosvika pamba usiku. Kwakumbomira kuti kusvibe tiri pane imwe business center. Takazosvika pamba kuma7. Kuzoti kuma9 dzousiku murume akangobuda akaputiridza mwana akaita zvakaita paya kwakuenda kwekanguva kwakudzoka. Ndakati ungandiratidze paviga mwana. Akamboda kuramba ndikamuti kana zvakadaro panouya mai ndakuenda kumba kwangu kozi vana ndevako wega. Ndopa akazobvuma asi akati ndimire kusvibe. Akazoenda neni wane inga vana vakangoiswa uya akafa pekutanga akangocherwa pamusoro peguva rasekuru vake. Umwe musikana akazofa pakupedzisira akacherwa pamusoro peguva rambuya vacho. Handina kuchema madzimai, asi kuti ndopa ndakapindwa nokutya kuti chirudzii. Ko inga ndufu dzacho hadziudzwe vanhu. Ko kusvika achifukura pakavigwa vanhu kudhara zvoreve. Iye aizosiya azadza guva rese nemaruva. Ndoona kuti aida kuti zvisaoneka kuti pambobatwa. Plus hapana zvapo aifambirapo. Vabereki vainge vakavigwa mumusha mavo kwaisava kure nepaimba pedu. Handina kubvunza okuita sei ndakangoti nechemwoyo mangu yangu yokuda kuroorwa nevanhu vedzinza vedzimwe ndudzuko. Roberto aiva musena. Ndakatya hangu ndikangoti ngatidzokere kumba. Ndodzwa dzungu nokupera simba. Takazopinda mumba ndiri zii ndokufunga kuti upenyu hwacho hunosvikepi. Murume wangu handichamunzwisisi.
Takangoita vhiki ndokubva tadzokera kuJoni, mama vangu vachizouya ndichibva ndavarondedzera zvakaitika. Apa murume aiva ati ndisaudza kana mai vangu zvese zvakaitika. Pandakaudza mama vakanditi, mwanangu, mari zvayo, asi upenyu hwako ndiwo hwakakosha. Ronga zano ubve pamunhu akadai, nokuti pamwe mangwana ndiwo unotevera. Ndakazoti umwe musi ndakangomuka ndakazvifunga, iye amuka achienda kubasa kwake semazuva ese. Ndopandakasara ndikatiza, but mwana ndakasiya nokuti aigara achitaura senyaya kuti wangu mwana haendi kunogara kwandisiri. Taiti kana tikashanya chaiko, mwana aizara achinetsa kuti ndoda kuenda kumba. Zvainge zvokonzera kuti pese pandashanyira kumusha kwedu ndaitomusiya. Ndakatiza ndikaenda kuBotswana kwaive nemwana watete wangu. Ndikasvikowana basa. Akambozama kunditsvaga but ndaimuudza kuti aiwa zvangu newe zvapera. Ndichangouya kuzoona mwana wangu chete, asi kunzi ndiri mukadzi wako aiwa zvaramba. Ndakasevenza muBotswana ndikaunganidza mari yangu kwakuzotanga bhizinesi rangu kuChipinge, nanhasi ndokwandichiri. Roberto akazoura mukadzi werudzi rwake, but mukadzi iye haana mwana, ndofunga pane zviri kuitika kwaari. Mari dzake anadzo chaizvo, ende ndidzatowedzera. Mwana wangu akura chaizvo, ndomuona kamwe chete pagore. Nguva yaDhisemba kana vakaenda kuMozambique holiday, kana vodzokera kuSouth Africa, vanopfuura nekuno, nokuti ini zvokuvashanyira ndakati aiwa. He's a big boy now, ndongotiwo mwanangu dei akasaita zvemushonga sababa vake. Ndopaperera nyaya yedu. Inyaya inotyisa kwazvo, inyaya ine makuva mukati nekuromba, asi unfortunately haana kuzonyatsogara kuti anyatsozogona zvekutiudza kuti chii chakanyatsoitika kana kuti chii chaiitika, asi anosuspekta kuti pane zvakawanda zvaiitika. Tinokutendai nekuteerera muzuva ranhasi.